nayo kukunda kwedu sema Kristu wakati siyanele kukunda kwevanhu venyika nenyaya yokuti isusu tine point of reference kwakakulu. Unoziva kuti chakaita kuti maovets vana 2000 baba vaende kumafarms evarungu avanoziva kuti varungu vane futi nembwa dzinoruma vaende kunotita kunotora land yedu kune kwavanga vakatsika kuti nyika iyi yakarwirwa iyi, nyika iyi yakatorwa iyi, uye ndeyedu but iri mumaoko asiriwo. Hallelujah, hallelujah. Someone say victory through Christ. Kune kukunda kwatakapingwa kuri muna Kristu. Our role is to enforce that victory. Basa rako nerangu kuva mapurisa eku enforce nekusimbisa kukunda kwacho. Yakagara the country yakaniparetwa fully 1980 ndova yakanzi independence. But imagine kwa irwiwa kwese varambuya nehanda vese vaya vakafa vachirwira nyika iyi. But what happened is aina kusvika pakutorwa ipapo. So every victory in Christ is a point of reference. Victory yese iri muna Kristo iri pakuvhira somewhere. I thank God pamuchinji kwa Jesu akatirwira. Jesu akatikundira. That's why the Bible comes to a point of 2000 through na Jesu tiri vakundi nekufurikidza. Hallelujah, hallelujah. So I'm going to list 3 things I want us to take home this hour. They are just 3 principles that are points of references. Atatibatsira to enforce our victory. But I enforce my victory. Chimboti did not enforce my victory. They are just principles and examples. Anotiratidza kuti kukunda kuriko. Neya kuti kuna Mwari. Every victory I said is a frame of reference, you have a point of reference. What does that mean also? It means kuti Mwari zvakamboita anogona kuzviita. Chiti Mwari zvakamboita anogona kuzviita for. Akazviita Old Testament, he can do it in the New Testament. Akazviita in someone's life, he can still do it for us in Jesus' name. The Bible says kuna Romans chapter 15 verse 4. Romans 15 verse 4. You know what? Everything that was written in earlier times was written for our instruction, so that through endurance and encouragement of scriptures we might have hope and overflow with confidence in his promises. Romans 15 verse 4. Inoti magwaro akanyorwa esa Old Testament ku New Testament zvakanyorerwa isu kuti tive nema instructions. Chimboti ma instructions. Azvinei kuti wakazadzwa namuchelese, azvinei kuti uri munhu anobvira sei nemoto, but if you don't take instructions you will fail. Imagine because andizvo kunyora by examination because as instruction to all candidates. Now imagine Andrea because answer all questions. Yoona kunge kwanzi all kwanzi only answer only questions. Wenda pamibvunzo pa otsvaka kune question mark andi kune question inowanzo vane answer only questions. Otsvaka kune question mark kuti ndo kune question, maybe woona kune question mark question 1 wobuda uchitotaura kuti pakomana ndatoto answer only questions ndofunga ndatopasa. Wonza mumwe achiti number 2 waiona here kuti yanga ichida Sarajevo incident. Waiona here kuti yanga yaiti fana answer. Unoziva kuti kune vanhu vanofoira ma results asati auya. Ayayayaya. Kune vanhu vafoira chero ma results asati announce. Kune makristu atofoira even avasati vanenya kuti havana kutora ma instructions. Every battle, every victory in Christ, he has a reference in it. May God give you the revelation into the victory that we have in Christ in Jesus' name. Amen. You know, I want to say this. The victory that we have in Christ, yes, references, I say that it is instructions at the same time, so that because God, what he has once done, he can still do it.
Kana Mwari akamboporesa mubhaibheri hama yangu, you are a candidate for healing in Jesus name. Kana Mwari akambodzikinura mubhaibheri, you are a candidate for healing again. Because God, what he has ever done, there is nothing new under the sun. Solomon akadisika kuti hakuna chitsva pasi pezuva rino. So chinova kuti zvakamboitirwa mumwe, you partake of it in the name of Jesus. Our God is a God of instruction. Someone say God of instructions. Kana chida ku experience a victim crisis built on the following principles. Number one, praise, prayer and fasting. Praise. Someone say praise. Prayer and fasting. Gunge tiri kuti rumbidza uchitsanya nekunama. Rumbidza chimboti kurumbidza uchitsanya nekunyengetera. Kune vanhu vanogona kutsanya. I'm one of those. But anosvera asina kudya. Kwake kuri kumbopopota. Kwake kuri kumboti ipapo uri kutsanyira kuti zvinhu zvifambe. Hakuna kana changu kana hwani chiri kufamba. Zvinhu zvakaoma hakuna. Nozva kuti mix your prayer with the praise. Mix your prayer with the fasting. Sanganisa, because instructions aMwari ane muto ane nzira yawo no kamchirika nawo. I'll give you an example of prayer and fasting. Mama, you can ask your name for this. And Jesu akakunda kare, chibodi Jesu akakunda kare. And Jesu akatirwira kutara. Kotiri kutsanyire ko Mwari apindure minamato kusina kutsanya. Mwari anopindura minamato kusina kutsanya. Asi kuti minduro inosvika kwauri ndo zvinotsanyira. Hallelujah, hallelujah. Kune anoda kudya akaguta. Vakanaona mafoni pana. Wangona chero uda kutora video, unaona kubvunza no space. Delete something. Because you have to do fasting, delete some things in your life. More than that, the fasting is not much measure no more. It creates a capacity who comes to the instruction. The good better one. That example, that principle is backed by an example in 2 Chronicles chapter 20. 2 Chronicles chapter 20. In the Roma announce Mambo Jehoshaphat. Mambo Jehoshaphat ndiye mambo wandinofarira mubhaibheri. Anonzi ndi mambo kuti aita akasangana nehondo akakonfrontiwa nesituation. Aitanga obvunza kuti do we have a prophet in the place? Watingabvunzire muna Mwari. That was the Old Testament. But what it means is kuti wasangana nehondo tanga wazvinzwa kuti iro denga riri kuti chii pamusoro pesituation. Chinova kuti the instruction inobva kuna Mwari inouya kana takatsanya tichinzwa kuti Mwari vari kuti chii uye tichivarumbidza. The people in the battle inonzi the battle of Beraka. Kuna 2 Chronicles chapter 12 kunonzi vakasangana nehondo vakakomberedzwa nemarudzi anosvika 3 kana 4. Vamakomberedza vaida kuvauraya. Jehoshaphat anzi nevanhu vake samambo weIsrael wevaJudha vakanzwa kupera simba. Anzi akadeclare prayer and fasting. Someone say prayer and fasting. Baka declare prayer and fasting. Vari pakati pekutsanya vachinamata vakachema kunamata kuti hamusi Mwari wedu here. Makadzikinura vana venyu Ijipita. Hamusi Mwari wedu anogona kuzviita again. If God did it in another time, He can do it in your life in the name of Jesus. Kana Mwari akambozviita anogona kuzviita. Kana akamborestore relationship, kana marriage yemumwe yako is the next candidate in the name of Jesus. Kana Mwari akamboporesa mumwe, iwewe what do you think? Uri kufunga kuti situation yako is new under the sun. It's not in your Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. What He did when He was walking in the street of Jerusalem, He can still do it now in the name of Jesus. Yes. You simply need to take an instruction. You know what my instructions are? Mwari, they follow people, for example, who pray and fast. Because I said, but prayer and fasting, you know, delete unnecessary pressure, unnecessary space to create capacity for God. Not only that, prayer and fasting prepares you to be a receiver. Prayer and fasting prepares you to be a receiver. Chimodi prayer and fasting ino ndikadzirira. Kuti ndive munhu anogamuchira. Hakuna munhu akakwana anoti kana akaguta anodya. Inonzi glutton. Ukaona munhu anoda kudya akaguta, munhu here ane chi? Glutton. Munhu anzi Squab, what is called nation? Answer? And enough. I would think it. I tell you,
unenge ufunga ukuthi acha nonga ipapo ononga one fruit unoona patambuta akaguta. Prayer and fasting creates capacity in us to receive from God. One thing that we receive are instructions for victory. May God give you instructions for victory in Jesus' name. Jehoshaphat anoudzwa kunzi kubhetu oberaka. Because the example anakushanda. Anzi vanoudzwa kunzi musarwe muhondo iyi nekuti kurwa akuzi kwenyu asi irwai. Unozwa Bible zvinotama. Torai vaimbi muvaise pamberi. Barumbidze Mwari boti rumbidzwai Jehovha nekuti makanaka ngoni dzenyu dzinogara nekusingaperi. Vachidaro vari kurwa nepraise. Someone, may God teach you how to fight using praise. Mwari ngamudzidzise kurwa uchishandisa rumbidzo uchimurumbidza Mwari. The Bible says when his praise goes higher, his glory comes down. Mwari ndimwari anogara murumbidzo dzevana vake. Kana uchida kuona kufamba kwaMwari, uchida kuona kutakura kupinda takura praise. Yes. There are people who are not going to complain and shit. The prayer life you are in a prayer. Is there a complaint? Complaint life. How is your prayer life? How is your complaint life? Mari baba ningini makati badzoka musha wona izvakuita izvezvi aine nandizive unozvati there is much kurudzira una matanendini is so that you pray for things that are bigger than your mind. Instructions they come when we are praying and fasting. Jehoshaphat vakaudzwa nemuprofita chiroti when we pray and fast and praise we hear God. Tinonzwa Mwari. Paunenge wa uchinamata uchitsanya unonzwa Mwari. I declare unonzwa Mwari kusara Jesu. I declare you hear God in Jesus' name. Tinonzwa Mwari when we are in prayer and fasting. Chakafanya ni memory card ya empty, so it's ready to download or to receive new things. Panama yana dumbura kazara sunu mujumbotsowa. Zwama oye. Takaichero zvidhakwa. Once they say Guruta and you know trumpet, something, you know, Guruta and Wakatama. Jibani Kune Zimeshasha, Zairinwa, Zorinwa, your roots, the Bobuza, Kana Ukaruta, Ukaruta Rawano, Utawa bed. My ex expects. Ameno kuti rinenge rakuwana power kupi. What would have happened to visa azvimo zviya zvagara zvakuwana mukana wokupombonoka manje kuti rega timushande. Hey, mweya mutsvene ngaambowana nguva muupenyu hwavo. The Bible says Ephesians 5:8, don't be drunk with wine and debauchery, but be filled with the Holy Spirit. Chinoti kana wazadzwa namweya mutsvene, kana paunenge wakatsanya paya pawabvisa zvinhu, mweya mutsvene ari kuwana nguva yekunyatsoshandira muupenyu hwavo. Like ichidhakwa chokuti pana ikarutsa so inenge yakunzwa kuti manje ndakuda kunyatsokuratidza, because God created a capacity for new things. May the Holy Ghost work in you wakatsanya uchifasa, so that akuudze kuti kuroya kwedzidza kunopedzwa sei. Akuudze kuti murume kana mudzimai kuti zvinakidze mumba muno unoita izvi neizvi. My instructions anovinga mapraisers, mafasters, maprayer warriors in Jesus' name. They prayed and fasted and God spoke. A prophet stood up in their midst and said, thus says the Lord. And at the same time, God, when we praise him during the battle, but they want to praise after the battle. That's what in the basketball at some point. Kune announce my war cries. Someone say war cries. Imagine, go defend or something. GT, go defender. Go defender when you anem soro kungem gomana. Go defender when you ane jochudeki. Already, mnenge mabata zariwa kumana. Namjita paralyzed mega. You are feeling paralyzed when they are singing war cries.
purpose of praise is to paralyze the devil. The purpose of praise is to paralyze the devil. The purpose of praise during the battle. From today, may you be a praiser of God. God is like that young man. Because praise energizes him. Praise makes him showcase his glory. But in Joma complaints, during the battle, it's a place here to track a reference. Kana makambondi tiga ish. Kana niga omero ini ndombo fuza marudi. But makandana. Kune pamakambo taura nini mokadai. Do you have such references in your life? Praise God for them in Jesus' name. These men, when they praised God, praise makes God fight for you in battles that you don't see. Rumbito, prayer and fasting, it not deploy the hand of God to fight for you the battles that you don't see. The praise, prayer, and fasting makes God fight for you in battles you don't see. Ipapa vazitora ma praise worshipers nema trumpeters varidze vati ngavo ngweJehovha nekuti akanaka ngoni dzake zinogara nekusingaperi. Unoziva kuti the Bible says kwakapa ne confusion mukembu yemuvengi vakatanga kurwisana vega vakaurayana vega nenyaya kuti kune vapraise. Kana kukanzi kune rwerere watumirwa iwewe, put praise and worship and pray and dance and fast. Uchanzwa uchinzi iyanga akatumira ndiye azofa. Unoziva kuti wondo yakadzokera mumuvengi. Praises and refuse the confusion to the camp of the enemy. At the same time, prayer and fasting during praise, it makes us have God fighting for us. The following thing, spoils. I prophesy spoils over your life. I declare it in your life. The victory through Christ shows us spoils. The Bible says Romans 8 verse 31. What shall we say unto these things? If God be for us, who can be against us? He who did not spare his only son, he shall not by any means not keep us all things together with him freely. They are given for free. I prophesy their things that are yours for free in Jesus. May I have victory at the cross. Thank you, Jesus. It simply needs a praiser. A person who prays and worship, who pray and fast during the battle. Let me just rush ahead. Principle number 2 in this example is the principle the principle of obedience and praise. Praise is common denominator. Praise and obedience. Someone say praise and obedience. In Joshua chapter 6 verse 1. Joshua chapter 6 verse 1. Now Jericho was securely shut up because of the children of Israel. Chiti Jericho raka vara. Nekuburikidza nevana veIsrael. Zvichireva kuti Jericho harina kuvharira vanhu. But parakaona vana veIsrael vakaita sei? Ayayaya. Kune zvinhu zvavhara nekuti iwewe wauya. Kune zvinhu zvavhara nekuti ndezvako. But how can you know kuti zvavharira iwewe? Have you ever seen kutanga nemama doors akanyora door closed on account of weather? Kune munhu anosvika achivhura ndatosvika kwakatovharwa kakatoba anzi it was closed on account of Israel. So wakatora kuti Joshua audzwe instruction. Joshua 6 verse 1 to 6. Anopiwa instruction yekuti Jericho iri rakavhara iri nderenyu. Asi mimi munofano terera this instruction. Munofano tenderera 6 times daily for 6 days. Mochi
tenderera around it. Then day number 7 motenderera motora hwamanda nevanoridza. The walls of Jericho will fall. Hama yangu ka ma instructions amwari auye kune munhu asina obedience. My instructions amwari auye kune munhu asina obedience. Somebody God's instructions don't come to disobedient people. Why tichiti ma instructions amwari auye kune vanhu vari disobedient? Nenyaya yekuti disobedience inhibits the voice of God. Kusaterera kunoita kuti Mwari asanzvike. So the moment he spoke, neya kuti zvinhu zvaMwari zvinotanga zviri foolish. Akomana Mwari anogona kuudza imwe instruction vavanhu kuti raina onzi ewo tenderera masvingo. Kunotaura uchinzi masvingo eJericho aigona ku asi masvingo mupfungwa dzedu tine masvingo eGreat Zimbabwe. Masvingo eJericho kanzi marori magonyeti 6 aigona kufamba pamusoro pawo. Mazvano chavo ichireva kuti maybe masvingo acho raitanga apa richinoperera apo, that is its width. Magonyeti 6 achipesana. Meaning to say it's an impossible situation. You deal with an impossible situation using obedience. Kana masvingo ane akafara kudaro. How can you say muchatenderera? Imagine muchatenderera. We are marching in the light of God. We are vanhu vanokutarisa kana iri superbook inoona nemwana wangu chei vanenge vari ivo vekuJericho vari mukati pemasvingo vari kuvaseka. What are these guys doing? They are surrounding us and they are singing. These foolish people. Basubabu, vanova moka. Those who mocked you will be shocked in the name of Jesus. Remain obedient in God. Ramba wakadaru. Ramba uchirumbidza Mwari. Ramba uchiterera Mwari. They surrounded. But surrounded. After 7 days, when they blasted, long blast with a horn of trumpet, has masvingo akadu. Kukasana kwa Rahab akaobea. I declare kunodona zvevamwe zvako hazvidone. You are obedient in the name of Jesus. But Rahab, the prostitute, she was obedient. Akaterera. She was alive. Akajoina maIsrael. Unomuwana Rahab mulineage yaJesu. I prophesy over your life because of praising and obeying God. Unokwana kwa usika kwane. Rahab, unozwati Rahab. Anonzi Rahab the prostitute. She is believed to be the mother of Boaz. Now kulineage yaJesu akapindamo. Rahab the what? There is hope with you. Remain obedient. Yes, let me just do the last example. Number 3, the last principle in this example: midnight prayer and praise. Midnight prayer and do command the day. Midnight prayer and do command the day. Iwe manje yakazobata navanyama yavo. Ndazonzwa testimony yavo uchinzi takanamata. Ndakaudzwa fundisi ngazati takanamata command day. Yanga iri command day izvo nchazo. Tinamata ipapo. Ndo matauro. Takapanda pinda mumweya. Takanamata nendini. Wow. Handikapanda namata nendini ipapo. Ndakanzwa doctor enecho vachitaura vachiti Louis vakataura situation yangu exactly. Someone say midnight prayer. Atisi ndozvati vamwe vanhu vari kufunga kuti maybe madzimai avanobohwa. Hama dzangu goepejoro kuti magumbedza anonaka zvikuru sei uchidiwa. Kumuka kumatofu midnight. Someone say midnight prayer. Kupepuka. I know most of us gurara tinobuda, but tend to neighbor what midnight prayer. Kune zvinhu zvainoita. I don't want to divert from my message, but I'll tell you this thing.
kuti kana uchida kuachiva result ausati wamboachiva, ita zvinhu zvausati wamboita. Ngatizokorere mashoko enyu. Kana uchida kuachiva results ausati waachiva, ita zvausati wamboita. Asi kana ukaita zvawakajaira kuita, kumwe kwacho unobuda nezvauri kuita zvaunogara uchikuita. Kune mumwe munhu anozviti haiwa mfundisi, inini ndinonamata na3 makuseni, or ndinonamata na7 ndaenda kubasa. Try midnight prayer with praise. There is why command that day, for example, Papa titange ne praise. Ugayolo. Then obey verse. Acts chapter 16, verse 25. Acts chapter 16, verse 25. Acts chapter 16, verse 25. But at midnight, Paul and Silas were praying, singing hymns to God, and other prisoners were listening to them. Mirai kumboti terera kana china madaguma midnight. And the other prisoners were listening to them when they were praying and praising the Lord. Suddenly, someone say suddenly. Suddenly there was an earthquake, so that the foundations of the prison were shaken, and immediately all the doors were open and everyone's chains were loosed. Midnight prayer that is praise in it. But vari mutorongo, vari mujeri, nogona muchirara musame house, mese munganzi muriwe muri yekwanhingi makasungwa. Someone decides kuti sero tichini takasungwa semhuri, inini I wake up at night, at midnight, and I pray and sing hymns to God. Kunozi vachidaro suddenly. Someone say suddenly. Kana chi suddenly tinoona kune zvinhu zvinoitika suddenly national notice. Ipapo so the midnight prayer in my results ipapo era kupaya midnight prayer in my results ipapo suddenly are found. When you pray at midnight with the praise, kunema jeria anovoriga, kunema foundation ema jeria anosugunika. I prophesy over every foundation yakabata tsinzare kwako shake when you pray at night. Foundation yema marriages anonsitsatida, foundation yenaba, foundation yeurere. I want to walk when you rise up and pray. When you pray in tongues at midnight, God's shake, answer prisons, jail foundation were shaken, kwapeta ipapo, and the chains were loose. So when you pray at night, kunemaketa nakabata banovesa, nakabata sinzaresa, nikapata hataya. When you rise up at night and decide to praise the Lord, to pray and praise, what happened to him? He heard the revelation of prayer, he heard the revelation of praise, he praised the Patahaya. Yes, praise. Someone say praise. At midnight, ndonguva varoi pavanoshanda. That's all chiona kuti kumuka kwako mausiku kuma12 kunonetsa kufura kumukira kuenda kubasa. Koti hallelujah. Kumuka na 5 vamwe unoona hope dzapera. Na 12 ndo padzinenge dziri papiki dzokuti unogona kubata. There was a time There was a time teaching out desert. Takashika zvedu tirivanyuwa ipapo antenna spiritually. That's because we're not submitting to totality like it's such to connect. So antenna spiritually yanga iri type of Zimbabwe ine my father's ekuti chero asina kunamata you tell you. You know what? Taka announce all night prayer. Antaitira prayer gumba. Mumba chitira mumba. Wana mai beventi wati tine prayer muuye all night. You know what? Tata enda kwa tesha katika tsoka tika uya tata kanita. We slept na 8.
ndozva vari kutiudza isusu hatizivi. Vari kuti takauya tikanoka, we knocked, tikarova mawindo, tikadi, tikadzokera kumba, takapepuka kuma 4. Tikati shamwari chichaitika kana ko all night prayer. Tikatsamu vatenda vana kuuya, hana kuuya. Makuseni takazoona maibhevhi 9 ndidzi ndakakutsamira ichaizvo. Ko chii chakaitika nezo papi? Takakunokera asi makanaudza all night prayer mukatama ngaenda kwa mama ende. Kuti mama enda sambotoziva pati tauya pano inozwa mandirwadzisa nenya kuti ndaenda kumba uko hakuna magumbezi kumba kweduko. Tine magumbezi mashoma ndine vanhu vandauya navo vashaya kuti vararese ko mandirwadzisirei kudai. Takabaiwa nehope dzaSatani. Kwaya pecho kuti idzi ngadzimbokusiya masikati ano. Amen. Unozva takagobva imomo ndakati nonsense. Even my wife said it. Kuti my husband is a light sleeper. It's impossible kuti chero papu chero ndakaneta say I can hear things ndakarara ini. Kuti gigi I can hear it. But that day what ndingadza kuudza isezva zviri. Tata unozva kuti tishuya kuti kune varoi vakauya vakajoina chechi. Kamwe kacho kaitotapa nhau. All night prayer takai announce kariko tichinamata 33 kakararisa vanhu vese kakauya kare 1. Tiri ku announce kuti tichaone all night prayer musi Friday muri kuya muye nevamwe. Kaona kuti ndavararisa ikandirarisa ivavo ivava. Ndakanza hasha dzekuti ndakatsanya ndikaonda ndo mazuva ndaitaura ndiri ndairima kurima kumusoro kwachuma nchirima ndakatsanya nehasha kuti if I die ndiri ndishanda ipapa ndizvozvo shuwa nekudano kwandakaita ukwini ndorariswa nemuroi. Inzwa hasha dzakadaro kurara kwako kuri noma here. Kune vamwe unozva kuti tiri kuize kune musikana akabatwa nehope akamisa exam ra2 masikati akanopepuka na 4. She repeated that course nenya kuti akarariswa hope dzakadaro ngazikusiye nezara mama. At midnight Paul and Silas vari mujera mavo vakanamata vakarumbidza. Chero kuti doesn't matter what prison you are in, keep on praying. What prison you are in, keep on praising God. Mwari ndimwari anosheka mafoundations emaprison. Mafoundations ari kumusha kwako. Ndinovaziva my Bridget kune deliverance yakaitwa achisvika kuwinds of faith. I told you kuti you have a strong man over your life. When you pray for that, she manifested, you cast that and all that. Long story short, sekuru baba wa mai vake vanga vauraya mai vake varomba na sekuru wake, like sekuru angu naye vabatirana baba nemwana bakati akakamsikana ndiko katasarudza kuti kachatamba marecord kupamba kachange harifambi kachita zvese and all that. When we prayed for her, by God's grace she got delivered. Mazuva ema regions God revealed to her vanhu vakamuyendesa kuma regions akati vanhu vese ivavo uchavaona one by one vachipera one by one. I don't remember which event was it yataita yekuti akatumira my wife message achiti mwana wa strong man amuka akaoma kuMozambique kwanzi adona neshuka shuka kuenda kuchipatara atofura. When you pray, you praise God. Kune hondo dzaunonzwa announcement yazo ndo vhiti inowanikwa muna Kristu mai unonzwa news. May you get such headlines in the name of Jesus. May you get such messages. I prophesy them over your life. Unomuka uchenzi chakakutsimirira makoredza kuti usatenge mota usanamate mwana muridzi wacho amuka chamurova nesarama because of the victory that is God. Ikazara praise ne worship ne prayer it shakes a demonic foundations. Chains are falling when we praise. Prayer at midnight. As I just concluded so that we pray. Praise at midnight. Do you know Goti Tasha this takabane my wife had a miscarriage. Our second born, Asiri Chile.
miscarriage hiyo yakamurwadza, not only physical but also spiritual, because she would tell me kuti unozvati ever since pandakamiskera mwana wewe ndakanzwa kunge chero nedreamland yangu ndakaimiskera. Aigona kurota madreams are live and all that, achizadzikiswa. Ndamuudza inyaya yekuti akamborota imwe former classmate yake ichichitwa nemusikana, akaifonera, and only that guy to discover it kuti ndozvokuita, because akazoona neruoko ratei remusikana nemumwe mukomana zvakarota muhope. But since that miscarriage, it affected her dreamland. So then when we started connecting command that day kune testimony ya Jaylen, it shifted yakadila nema foundations and miscarriage ekutanga, so that in the second pregnancy igare zoreva kudama zangu. Let's take the midnight prayer serious. Then kuti inowondomosa ma foundations ikapedza kuno inovarura machains ari mumaoko. Where my point is ezeko ndekuti hama dzangu kune torongo dzataiswa tiri vana vaMwari nemahedheni. Unozwa vana Paulo vakasungirwa kuparidza evangeli, they were preaching the gospel, but havana kuiswa mutorongo yekuti iyi ndema apostles. Hakuna kunzi iyi Jerry ndema apostles, ndema prophet Silas was a prophet. Vakaiswa mutorongo rimwe chete nemahedheni. Marriages yako marriage iri pa same prison nemarriage yatete vemanjusu yako prayer life iri patorongo imwe chete. Mari dzako dzakasungwa se vakasungwa vasinga kana dzendini. Today I want us to pray. Alekoba haya aya vakaiswa mujeri rimwe chete, but there is victory that is found in Christ. Enforced when we pray. When we pray at midnight. When they prayed and prayed, my prison they shook, broke the chains, and as my chains emun wese akadona. In the morning, vakavasunga vakavazokumbira regere. Paulo manje ndo type yangu. Anumukira makuseni kwanzi navakuru mamajestri kwanzi budai hanna Paulo kubuda kwenda iye atisunga ngauye pano kuzotibvisa iwe ndiwo akandiroya ka uya pano uzosunungura zvinhu zvako zvawakaisa ndiwo asunga mbereko yangu uya pano uriwe. I pray for somebody one day and the Holy Ghost said declare kuti nganga yakazviita iwe pano. Nganga yakazviita ngaiwe pano. Nganga yakauya nespeed uchichema kuti taisaziva kuti tiri kuitera ndapota musatiuraye tikade suffer not a way to live. Usarekeze murachirara. Today somebody declare your victory. Cry out to the Lord for your victory that Jesus gave you. In the